tinogona kuramba kuti pane mhiko dziripo, asi chokwadi chakazara ndechekuti pane mhiko dziripo paya. Vana havangagari vakavharirwa muvharirwo uya pasina mhiko dziripo. Kana ukaramba kuti pane mhiko dziripo, chiti explainerawo tizive kuti saka chingava chii. Uye kana tatenderana kuti pane mhiko dziripo, zvinoreva kuti saka tatenderana kuti pane urombwa ka. Saka tatenderana zvakare kuti paya pane satanism. Saka tatenderana kuti yatova territory yemadhimoni nasatani. Pari kuitwa makuna-kuna, pari kuitwa uipi. Hazvishamisi vana vachitovatwa navo vaya nababa vaya. Paya ndo pane mhiko manje. Hazvisi zvega bodo. Tsvimbo ndeyekuda kutivhundutsira kuti tifunge kuti zveshuwa munhu anonamata. Iko kunamata munhu akamboudzwa nen'anga here kuti chienda undonamata nen'anga. MuBhaibheri mune imwe n'anga yaivamo yakanga yakatozopedzisira yatendeuka paiparidza vana Pauro. Ichida kutsvaga kuona kuti tingaita seiko kuti ndiitewo mari nezviri kuita vana Pauro. Vana Pauro vaiparidza vachiita minana. Pane mwanasikana akati vana Pauro vasvika pane imwe nzvimbo, iye aine mweya wekuuka, akati vanhu vaMwari ava vanzwei, vanhu vaMwari ava. Aitotaura zvakanaka chaizvo mwanasikana iye achiti vanhu vaMwari ava, kutaura vana Pauro ivava. Vanhu vaMwari, kana ndisiri kukanganisa Pauro here kana kuti vana Peter, kune vanoverenga mundibatei mushepa ndogononga ndachinjanisa iri yakaitika kuna Peter kana kuti kuna Pauro, but yakaitika nyaya iyo. Vanhu vaMwari ava, vanhu vaMwari. Aitotaura zveshuwa kuti vanhu vaMwari. Anga asikanyepi kuti vanhu vaMwari, but chaitaura ndo chakakonzera kuti Pauro agumbuke, atendeuka abva ati buda Mwari, nezita raJesu buda, mweya utsvina ukabuda Mwari. Asi aitotaura chokwadi kuti chinyi, vanhu vaMwari. Zvoreva kuti pane pamwe panoiswa Mwari paasiri, kozoya pamwe panotaurwa zvaMwari nemunhu asingafani kutaura zvaMwari. Pane umwe anotaura zvaMwari but asingatombofani kutaura zvaMwari wacho. Izvozvo zvinotogumburisa futi Mwari wacho. Saka soko rake richiti musangoreva zita raMwari pese pese, musangoreva zita raMwari nepasikaiti kutaura zita raMwari. Pana pasingaiti kutaura zita raMwari, but pane vasikatenderwi kutaura nezvaMwari wacho. Ndosaka vakazotendeuka vakudzinga mweya wetsvina, but anga asina kushaisha kutaura. Aitoti vanhu vaMwari ava. Saka tinogona kungobudisirwa tsvimbo totaurirwa zvaMwari, but asi right candidate yekutaura nezvaMwari, nekuti anogona kunge akaromba mudhara uyu, achivharira vana for 20 years mumba, kuri kuromba zvake, ozotanga kuti budisira tsvimbo, ndinoenda kuchechi, Mwari, pamwe itori nyoka futi tsvimbo, hazvina mashuwa. Tikatosvikapo tikanamata, tikatora moto kuigocha, inogona kutoshanduka ipo paya tsvimbo ya, nokuti paya hazvisinomawo zviri kuitika paya kuromba kuya. Muri yeZimbabwe makadiko, nyaya yandinayo nhasi panapa handisini ndakaiburitsa, yakaburitswa nevamwe but ndafoswa nevamwe vati elder, izvi zvaakuitika izvi chimbotibatsiraiwo katimbozwa kuti munoti chinazvo, chinyi chaizvo chiri kuitika, chaakuitika mazuva ano atava kurarama. Apa ndiri kutaura nyaya yakaitika kukuwadzana, vasina kuiona endai paTV inonzi Chibanda. Mhanya izvezvi mundoiona, yevanasikana vakavharirwa for 20 years vasingafambi, vangori mumba. Endai mundoona nyaya iyoyo, mundoinzwisisa kwayakaparurwa nevaridzi chaivo vakaifambira. Ini pano ndauya kuzopindura vakandibvunza mubvunzo direct kwandiri kuti elder, izvo zvaakuitika mazuva ana imiwo saelder munoti kudii? Saka pana pandauya kungoisa voice rangu saelder ndichipindura vanga vachibvunza mibvunzo ava. Chiregai nditangire pakuti soko raMwari rinoti izvo une nhamo iwe nyika negungwa, nekuti kwauri kwakaburukira mweya wetsvina. Une hasha kwazvo newe, nekuti unoziva kuti uchine nguva duku uchitonga. Mweya wetsvina waitaurwa ndiye Satani mbune, Satan himself. Satani patinotaura nhau yekuromba, patinotaura nhau yesatanism, patinotaura matambudziko akawanda akasiyana-siyana, muridzi wavo kana kuti founder kana kuti honzeri yeSaxo ndiSatani. Kunyange zvazvo isi tichizopomerana kuti sekuru Jobho, sekuru Gideon, tete Suzeni, mbuya mwakadai nanhingi, vese vanhu ivo vatinopomerana navo mumamisha, hatirambi kuti kuroya kuriko, vanoroya asi havagoni kuroya kana vasina
kugarwa nemweya wetsvina unonzi satani, dhimoni rekuroya. Kana risiri pamunhu, munhu haagoni kuroya. Zvinoreva kuti kana muchida kudhila neuroyi, munofanira kudhila nemweya wacho wekuroya, noti nemunhu agarwa neuroyi hwacho. Right, ngatidzokerei munyaya yedu. Inini nyaya yangu ndoda kutangira pakuti izvi zviri kuitika kuwadzana hazvisi normal. Tinganyeperana tikaita sei zvedu tikasimbisana kuti zvakazodai. Kana baba vaya vangagona kutsanangura havo vachiti ndakazoenda kwaMarange, ndine tsvimbo, ndinoenda kuchechi, ndinodai, but kuya ndo kunonzi kuromba kuri pachena, kusina kana mubvunzo, ndo kunonzi kuromba. Uye regedzai ndibve ndati kumaZimbabwenzi vanoswera vachipomerana mhaka kuti baba mukuru makaromba, baba munini makaromba, ningi akazoromba nekuti akatenga bhasikoro, nekuti akatenga mudhudhudhu, nekuti akatenga mota, nekuti akazovaka imba yake moti makaromba. Ndati regai ndibve ndati kumhuri yeZimbabwe kunonzi kuromba makuona here. Uku ndo kunonzi kuromba, kwete kwatinoswera tichinyeperana tichitaura kuti nhingi akaromba, akazodai nekuti ashanda. Imi munotoziva kuti anoshanda kumakorokoza, kugold, abata gold rake, atenga chinhu chake, aita development, mobva mati kuromba. Uko kushanda. Munotozviziva kuti anogara kuSouth Africa, munotoziva kuti munhu haagari pasi, munotoziva kuti kwaedza anongofamba achitsvaga kuti angararamisa sei mhuri yake. Mwapedza mubva mati kuromba. Aiwa, ngatisagara tichingofunga negative pese pese. Kufungirana nekupomerana hakuna kunaka, kusvikira tabata proof, kusvika tanyatsoziva kuti zveshuwa munhu akaromba. But pane mukana mukuru chaiwo wekuti munhu akaromba ndipo panyaya iyi, nekuti tiri kunyatsa kuona tega kuti zviri kuitwa izvi zvinoratidza kuti zvine mhiko mukati. Kunonzi kuromba, panotaurwa nhau yekuromba, panopiwa mhiko. Munhu anopiwa mhiko, it's either yekuti iwewe wakufanira kuuraya hama dzako pagore kana kuti makore akati, kana kuti pane munhu waunofanira kusafisa apenge. Munhu iyeye apenga, zvinhu zvako zvochifamba zvakanaka. Kuromba kwacho kwakasiyana futi pakuti vamwe vanorombera kupfuma kuti vaite mari, vamwewo vanorombera zita hukuru mumachechi, vamwe vanoda hukuru mumachechi, vamwe vanoda hukuru mudzinharaunda, vamwe vanoromba kuti ndirarame inini nyangwe asina mari yakawanda, but anenge achida kuti tidisiti pamwe ndinoita makore akati ndisvikewo kana kuti kuma 80 90 years kana 100, asi kuri kuromba. But tichiziva hedu kuti hakuna munhu anorarama makore akawanda Mwari kana asina kumutendera. But nekuda kwekuti isusu vanhu tine belief idzodzo, tinozongosvika pakuti beta ndirombe ndirarame. Ndapedza kuurayisa hama, ndapedza kusafisa vanhu, pamwe ndakaromba kuti ndipinde mu100 years kana kuti mu80 years, ndobva ndafa pamwe ndiri mu45. So nyaya yangu iri kungoti ndikaenda kwesoko ndiri kungoita ndichidzoka ndichiti kunonzi kuromba makuona here mhuri yeZimbabwe. Uku ndo kunonzi kuromba. Uye this is not normal. Hazvisi zvega zviri kuitika pakuwadzana mumba mwababa. Kana muchirangarira mumashuromo, ndakambobuda panapa ndichitaura kuti vananzi vana sekuru stole ava ngatisiyanei navo. Vanonyatsa kubuda pachena vachiti ndinouraya, ndinorombesa, ndiri musatanist. Woona vanhu vachiti tutya kuendako. Munoziva here kuti mangwana zvinotipa matambudziko makuru akaita sei? Zvine maproblem mangwana. Zvinhu zviya zvinokonzeresa. So ndinotori neimwe hama yakandibata ari kuSouth Africa, ndichataura yangu zita rake. Anga ari bita pamusoro pehama dzake. Hama dzazondidai, vabereki, handirorwi, ndakazosirwa chikwambo, hama dziri kuramba kuti tifambe tiri pamwe chete tichigadzirisa dambudziko iroro. Saka inini option yangosara one day kuti beta ndirombe. Ndaromba ndopedza hama dzese, ndosara ndiri ndega. Muri kuona kuromba kwacho kuti kunosiyana. Umwe ari kuromba kuti kwazi ndongoda kuromba chete zvekungopedza hama, just because ane bitterness. So ini ndakada kuzama kumubatsira nesoko raMwari kuti izvi handizvo zvaunofanira kuita ndezvizvi, but akarambisisa. Aramba, ndakazongomusiya, ndikazozwa ari kundipa maupdates ekutoratidza kuti ari kutofambira nyaya dzacho dzekuromba idzodzo. Ndikazongomuiginowa zvangu, ndaona kuti handigoni kuchataura naye because avhara madhozi ekuti ndimubatsire zvaifanira kumuyambutsa, sezvinotaurwa neBhaibheri kuti Jerusarema iwe, dai waiziva zuva ranhasi zvinhu zvingakupa rugare, asi zvino zvakawanzirwa meso ako. Jesu achitaura pamusoro pevanhu vaigara muJerusarema kuti zvinhu zvinokupai rugare hamuzvizivi, just because meso enyu akavharwa kuti muone zvinokutambudzai, musaona zvinokupai rugare.
sezviri pana 2 Corinthians chapter 4 verse 4 inoti kune vasingatendi vakapofomadzwa ndangariro dzavo naMwari wenyika ino. Kureva kuti ukaona wapofamadzwa ndangariro naSatani, nyangwe ukaudzwa chakanaka sei unochiramba. Pandaida kungosvika nemunhu iyeye pekuti zvauri kutoda kuplana zvekuromba izvi zvichati number 1 pauchabva panyika ino unosiyira mhuri yese matambudziko. Number 2 iwe kwaunoenda hakuna rugare. Hama dzangu ikoko hakusi kunyepa. Tinoziva kuti vakawanda vasingatendi vakapofomadzwa ndangariro dzavo naMwari wenyika ino anova Satani. Vanoramba nyaya yatiri kutaura yekuti kune rinonzi Gehena, kune kunonzi kuparadhaisi, upenyu husingaperi muna Kristu Jesu. Vazhinji vanozviramba but it's real. Ndo chokwadi ichocho. Ini ndakazvitesta ndiri panapa panyika, handina kuenda kudenga, but ndakazvitesta. Aya amunoti pamwe pacho masvikiro, pamwe pacho mwana ari kubudirwa nasekuru natete, pamwe pacho mwana munambotipa nguva tinavo muripo. Tombo demonstrate power riri muropa raJesu Kristu. Munhu wenyu akabudirwa, iyeye wamuri kufambira mhuri yese muchitaura kuti mwana ari kubudirwa natete, ari kubudirwa nanhingi, iyeye tombomuisa apa muripo, totanga kutaura naye tichitaura zita raJesu Kristu weNazareta. Ndo pamuchazoona kuti muri kuvharwa neinonzi familiar spirit, mweya werudzi unoziva detail rese redzinza, riri dhimoni zvaro robuda richiti ndini baba mukuru, ndini sekuru chaivo ava vamuri kufunga kuti ndo vari kubuda. Pamwe vari kutotsva vari mugehena nekuti vanga vakarombawo futi. Saka mukana wekuti vadzoke vachisvikogadzirisa maproblemu mumba menyu havatorina, uye havatenderwi kudzoka. Nekuti vose vakafa panyika ino vane 2 madestinations avanoenda. Vamwe vanosanomira vari muHadesi vachimirira kupinda mugehena nekuti vanga vari vatadzi. Vamwe vanosanomira vari muparadhaisi, munya makataurwa naJesu pambavha iya vari pamuchinjikwa kuti ndinokuvimbisa kuti nhasi tichanga tiri tese muparadhisi webaba vangu. Vakamirira kutongwa nekuzorarama upenyu husingaperi. So ngatisava takapusa zvedu panyaya yaSatani iyi. Satani akangwara zvisingaiti, anozviziva, ane matricks hobo ekuti tikada kutaura panapa togona kupedza nguva. But regai tidzoke kunyaya yedu. Ndiri kutaura kuti nyaya yedu ndeyekuwadzana, ndeyekwasekuru avo, baba avo. Inini pachezvangu ndiri kutaura kuti vakaromba. Kana muchiti imimi ndinoziva kuti vamwe munoita nharo panyaya idzodzo, asi muchagutsikana henyu kuti shuwa baba ava vakaromba zvemashuwa. Hazvitoshamisi unga vachitoita bonde nevana ivava. Vapera maperero avaita ivava vanogona kunge vachitongoita bonde navo. Why? Nekuti dzinenge dziri mhiko. Vanogona kunge vakavharirwa mumba imomo. Vana ivava vane masecrets. Vane masecrets akawanda avainavo ipo paya. Vane zvinhu zvakawanda zvakavanzika zvekuti ukanyatsokutora nguva nevana vaya kuvabvunzurudza chaiko vanokuudzai masecrets anoitika pamba paya pakati pavo nababa vavo. Pane zvinhu zvikuru zvakavanzika zvinoitika ipo paya. Tinoziva kuti senyika uye sevanhu tinotomhanya kutoti panoda help tobatsira vana vaya, but help inodiwa paya hapangodiwi help ingori physical chete. Panotodiwa kuengage futi mumweya nemhaka yekuti zviri kuitika paya ndezvemweya ipo paya. Hapasi kuitika zvinhu zvingoitika zvepanyama, pari kutoitika zvinhu zvemweya ipo paya. Pane mhiko dzakakura dziri kutoitwa pamusha ipo paya. Baba vaya vakanyatsa kuiswa pakona zvakanaka vachitaurwa navo, vanotaura. Kwete pakona pekuvashungurudza kana kuti kuvarova. Panodiwa rimwe simba rinopfuura kuromba kwavakaita ikoko, kuita kuti vataure chaizvo zviri kuitika. Nekuti kutaura chokwadi chakazara chisina kuhwandirana ndechekuti vakaromba baba. Iniwo zvakare ndine umwe mubvunzo unotondinetsa kuti komai ava vanolodya ipapapa vanga vakanyarara kwenguva yese vachiona zvinhu zvichiitika vaimbonyararirei? But unozongozvipindura uchiti anogona kunge ari yeSatani wacho, kuita kwaSatani. Kunongoita kuti munhu asaona zvaifanira kuona nekuripota zvaifanira kuripota, but nekuti mai ava vaifanira kunge vakataura kare kuti panapa pane zviri kuitika panapa. So regai ndipedzise ndichiti hama dzangu, nyika yatigere ino ndo zvairi. Mwari wenyika ino ndiSatani. Izvozvo zvinotokonfirmwa neBhaibheri.
kuna 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Mwari wenyika inoyi ndiSatani. Kunyangwe asina any contribution yaakaita pakusikwa kwenyika, but nekuda kweundururani neunhubu neumbavha hwake anoclaima kuti ndini mwari wenyika ino. Kunyangwe zvazvo akamirira kuparadzwa naMwari chaiye muridzi wenyika nedenga nepasi, asi iye for the meantime anongoti ndini mwari wenyika ino. Iyeye ndiye anopinda mundangariro dzevana vevanhu. Ndosaka vaRoma chapter 12 verse 2 ichiti tisaenzaniswa nevenyika ino. Venyika ino ndevapi? Vanotongwa naMwari wenyika ino. Bhaibheri rinobva rati asi tishandurwe murangariro wedu uchivandudzwa kuti tizive kuda kwaMwari kwakanaka kunofadza. Pane kuda kwaMwari kwakanaka tinokuwanepi? Pfungwa dzaMwari kana tichida kudzidzwa kuti Mwari vanodei, kuti tirarame sei, uye upenyu hwacho tinohufambisa sei, tinodzoka kusoko raMwari. Hapana kumwe kwatinozwa pfungwa dzaMwari. Mukada kubvunza Mwari kuti taakumubvunza direct takatsveta Bhaibheri racho pasaidi, muchapiwa mhinduro, but mhinduro yacho isikabvi kuna Mwari. Ndawa Satani wacho yanozviti ndini mwari wenyika ino akangwara futi akamirira futi kune ivo vanomhanya kubvunza ivo vavo vasina ruzivo rwakazara, vanongoti ndanzwa zvatinyaunyau saka ndava nemweya ndaakugona kutaura naMwari uye ndanzwa Mwari. Unomuziva here Mwari? Matauriro aMwari unoaziva here? Ukamhanya kuda kutaura naMwari uchisiya pfungwa dzake pasaidi, kurasika kwako kukuru, ende usafunga kuti unotadza kupindurwa. Unotopindurwa zvakanaka ende unogona kunamatira murwere akapora but asiri Mwari zvake. But chinhu chakashata ndechekuti warapwa, wapora, wapfumiswa, but zvese zvaitwa izvozvo pasina kana hendi yaMwari. Ziva kuti aita zvese izvozvo achazozvitevera mangwana achiti ndauya kuzvinhu zvangu. Maizviziva here kuti Satani anogona kuti munhu aprofite, Satani anogona kuita kuti munhu aparidze, Satani anogona kuita kuti munhu atorapwa apore. Ukaerenga muBhaibheri munoona kuti Mozisi naAroni vaenda pamberi paFarao, pavakatsveta tsvimbo yavo ikaita nyoka, nen'anga dzaFarao dzakadaidzwa dzikatsvetawo tsvimbo yadzo pasi ikaitawo futi nyoka. Kureva kuti hatifani kubhesa kana kuvimba nemamiracles tichiti paitika miracle saka pana Mwari. No. Kuitika miracle hazvirevi kuti ndo pana Mwari. Mwari vanoita miracle, Satani anoitawo mashiripiti ake. Saka tikaita zvekutamba tinongofunga kuti pamwe nekuti paitika miracle saka ndiMwari. Nyaya iripo ndeyekuti zvese zvakanaka, kurarama nekunamata kwakanaka kunoda kubva papfungwa dzaMwari. Pfungwa dzaMwari ndo soko raMwari. Mwari vakaisa pfungwa dzavo muBhaibheri. Imomo ndo matinonzwa imomo. Saka soko raMwari richiti kuna John chapter 4 verse 24, Mwari ndimweya number 1. Uye vanomunamata vanofana kumunamata mumweya, kwete mumweya chete, nemuzvokwadi. So vazhinji tiri kunamata Mwari wacho tinogona kuonya, kazhinji tinowandira mumweya, but zvokwadi tinotsveta zvedu, nekuti zvokwadi inonetsa kuteedzera. Zvokwadi inochizokuudza manje, inochizokuudza mitemo yekuti ichi hauiti, ichi unoita, ichi hauiti, ichi unoita. Saka vakawanda ipapo ndo pavasingadi. Vazhinji mweya tinouda chaizvo, asi zvokwadi hatiidi. Why? Izvozvo zvinokonzerwa naSatani. Satani ndiye anoda kuti mupinde mumweya asi mwakabhenda, muprofite vanhu asi muchihura, muprofite vanhu asi muchivabira, muprofite vanhu muchirara nevakadzi vevanhu, muprofite vanhu muchiromba makaromba. Hazvishamisi kunga tsvimbo iyo yaya yaitobudiswa ichinzi ndeye kuchechi yaya itori nemhiko futi. Zvokuti tikatosvikapo tikatotanga kutaura kuti baba tauya panapa, tauya naJesu, toda kuti mugamuchire Jesu, totora tsvimbo yatoipisa, anogona kuwaruka nedhimoni baba vaya kukwira mudenga, motobva matozoona kuti zveshuwa saka zvazvine mweya naye. Satani akangwara but isu taakumuziva. Ini ndakaita inonzi demonology, saka matricks eSatani ndoaziva chaizvo kuti ende pamwe pacho kuti utaurire munhu haabvumi nekuda kwekuti Satani wacho anomurambidza kuti asabvuma. Ipapa tichitodzidzisa kudai kune vakawanda vanopesana nedzidziso idzodzi vanotoramba kuti no, this is wrong, this is wrong, this is wrong. Ariye zvake Satani ariye zvake Satani ari kuita kuti munhu atende, asatenda musoko raMwari, atende kune zvakarasika, aone kufa.
vavariro yasatani ndeyekuuraya. John chapter 10 verse 10 inoti mbavha inongo yakuti ibe, kuuraya nekuparadza. So hama dzangu, panhasi tati timbokurukura, timbobatsirana nenyaya yababa, muchimbozwawo pfungwa dzangu saelda. Kune vakawanda vanga vari kuti elda, zviri kuitika zvichiri nomo here, tibatsireiwo katimbozwa. Ndimi munombopinda munombotibatsira pamwe pacho nesoko raMwari. So ndauya kuzokubatsirai. Inini mukarequesta, mukapa special request yakadaro, ndinouya kuzokuudzai kuti tilinganise zviri kuitika izvi nesoko raMwari, titsvage kuti zvirimo here musoko raMwari, titsvage kuona kuti tiri kuperevera papi. Saka inini on my side, uye ndakatosimba, ndiri kudzokora kuti uya ndo unonzi urombwa. Hakuna zvinhu zviri zvega zvakadaro. Toonana pachikamu chinotevera mhuri yeZimbabwe. Fear not, sin not. Ongu tinogona kuramba kuti pane mhiko dziripo, asi chokwadi chakazara ndechekuti pane mhiko dziripo paya. Vana havangagari vakavharirwa muvharirwo uya pasina mhiko dziripo. Kana ukaramba kuti pane mhiko dziripo, chiti explainerawo tiziye kuti saka chingava chii. Uye kana tatenderana kuti pane mhiko dziripo, zvinoreva kuti saka tatenderana kuti pane urombwa. Saka tatenderana zvakare kuti paya pane satanism. Saka tatenderana kuti yatova territory yemadhimoni nasatani. Pari kuitwa makuna-kuna, pari kuitwa uipi. Hazvishamisi vana vachitovatwa navo vaya nababa vaya. Paya ndo pane mhiko manje. Hazvisi zvega bodo. Tsvimbo yandeyekuda kutivhundutsira kuti tifunge kuti zveshuwa munhu anonamata. Iko kunamata munhu akamboudzwa nen'anga here kuti chienda undonamata nen'anga. MuBhaibheri mune imwe n'anga yaivamo, yakanga yakatozopedzisira yatendeuka paiparidza vana Pauro. Ichida kutsvaga kuona kuti tingaita seiko kuti ndiitewo mari nezviri kuita vana Pauro. Vana Pauro vaiparidza vachiita minana. Pane mwanasikana akati vana Pauro vasvika pane imwe nzvimbo, iye aine mweya wekuuka, akati vanhu vaMwari ava vanzwei, vanhu vaMwari ava. Aitotaura zvakanaka chaizvo mwanasikana iye achiti vanhu vaMwari ava, kutaura vana Pauro ivava. Vanhu vaMwari, kana ndisiri kukanganisa Pauro here kana kuti vana Peter, kune vanoverenga mundibatei mushepa, ndogononga ndachinjanisa iri yakaitika kuna Peter kana kuti kuna Pauro, but yakaitika nyaya iyo. Vanhu vaMwari ava, vanhu vaMwari. Aitotaura zveshuwa kuti vanhu vaMwari. Anga asikanyepi kuti vanhu vaMwari, but chaitaura ndo chakakonzera kuti Pauro agumbuke, atendeuka, abva ati buda Mwari, nezita raJesu buda, mweya utsvina ukabuda Mwari. Asi aitotaura chokwadi kuti chinyi, vanhu vaMwari. Zvoreva kuti pane pamwe panoiswa Mwari paasiri, kozoya pamwe panotaurwa zvaMwari nemunhu asingafani kutaura zvaMwari. Pane umwe anotaura zvaMwari but asingatombofani kutaura zvaMwari wacho. Izvozvo zvinotogumburisa futi Mwari wacho. Saka soko rake richiti musangoreva zita raMwari pese pese, musangoreva zita raMwari nepasikaiti kutaura zita raMwari. Pana pasingaiti kutaura zita raMwari, but pane vasikatenderwi kutaura nezvaMwari wacho. Ndosaka vakazotendeuka vakudzinga mweya wetsvina, but anga asina kushaisha kutaura. Aitoti vanhu vaMwari ava. Saka tinogona kungobudisirwa tsvimbo totaurirwa zvaMwari, but asiye right candidate yekutaura nezvaMwari, nekuti anogona kunge akaromba mudhara uyu, achivharira vana for 20 years mumba, kuri kuromba zvake, ozotanga kutibudisira tsvimbo. Ndinoenda kuchechi, Mwari, pamwe itori nyoka futi tsvimbo, hazvina mashuwa. Tikatosvikapo tikanamata, tikatora moto kuigocha, inogona kutoshanduka ipo paya tsvimbo ya, nekuti paya hazvisi normal zviri kuitika paya, kuromba kuya.